chingwa chiri kuti pfigwa paite marende hezvo ndimainini uri kuchemekewo uri famba nousiku uri kwakanaka ere munhu chokwadi ha ndimakati ndizama akashata wani akashata kudini ndachitwa ngegorira riyariya gorira ugorira wachara murume wako here kwe ha wamitisa memory musikana pamhinapo hino ndozvounobvarise kufa inini kuda kudini ndipe mushonga waroga ndipe mushonga waroga Ndife inini mwana wamengu kakechitatu ako achidedzere nyaya dzako idzi handichamboiti zvokumbokubheka zviya zvakakuti kwazi he mainini musadaro munosiye mhuri toni kwenzereyo usakaramba ichema munodofa roramba ichema here ndipe mushonga waroga ndiri kukupa handichambosorivira kunyengerera mazvimusarivira kwazi he chichi right uyu uri kuona uyu ndo mushonga wakasari panoni apa kufonda ukasvika padanga rembudzi papo pachipanda chakadai chiya chamusoro baba pane bhotoro ripo rebrown irogo chenda ndike ishi wait watch down irogo ndiri kunyepera handichina nguva yachaswanido kunyengerera beni maikuru chii paroda pari kutyisa mazuva anaya kutyise pari kusangana kwamagorototo plus mambavha ari kushupa ndipe imiwo mwana ndiperekedze kupe mwana wangu inini kuti afambe nemunhu uri half dead handizivi zvakadaro zvoba wati uride kufaiwa wautye goritoto nemushonga chikuru chii ha svakomo chafamba kurarepi